Vanhu votyira aiwa Miss Pamela Tremond, wamuziva kuti aiwa she's the US ambassador to Zimbabwe. Anouya ataura mashoko aone achitokonya the government yenyika yeZimbabwe, aone achitokonya the regime. Atoona kuti aiwa vanhu vaziva kuti ichokwadi, but mashoko aya auya akanyatso kupublicize, achibuda achitaura, vanhu vanyatsoziva kuti aiwa ava paanokwanisa kuatakiwa zvake. Sandamira mashoko anobuda nyoko panapa, doti wasubscribe, walike, turn on the bell icon. Timina panapa muChange Radio vanoburitsa aiwa yechat aiwa naZenzele Ndevele, aiwa interview yavaiva nayo. Yatiri kuona kuti aiwa Pamela Tremond anobuda ataura mashoko ekuti every country is open for business. The United States ambassador to Zimbabwe tells Mnangagwa to revive regulatory certainty, tax certainty, address the current situation, anti-corruption fight and strengthen institutions so that there is unbiased rule of law in order to attract investment. Vana tiri kuona kuti aiwa this US ambassador ari kuona kuti aiwa chinhu chiri kunyatso kuhinda aiwa progress kana success munyika yeZimbabwe inhau yecorruption, inhau yekuti aiwa leadership yemunyika yeZimbabwe haisi kukwanisa kuadressa all these issues. Vachitaura mashoko echiti aiwa investment, vanhu vangambo vachiinvesta mucountry inenge ichi isingakwanisi kuadressa these issues, nhau dzecorruption, kuadressa the current situation, the tax certainty, aiwa nekustrengthena mainstitutions kuti aiwa vasupport the rule of law. Ndo mashoko ari kuda taurwa panapa aiwa nethe US ambassador, nokuda kwokuti aiwa kungosvika kwavakaita hana nguva yakareba ava the US ambassador to Zimbabwe, asi anotoona kuti aiwa munyika yeZimbabwe people are grappling. Vanototi munyika yeZimbabwe corruption yakawandisa, hapana development inoitika kana all these issues dzisati dzaadresiwa. Chimbotidza mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pemashoko ake? Atoona kuti aiwa people are agreeing with her, vanyatso kuona kuti aiwa ndiwo kwachako chako kwatofanira kunanga. Pinda comment section medu, mutidze mafungiro enyu. Sana subscribe or like and turn on the